Yona inoti manyemwe nemunyama hazvisiyani. Dumela makulu hazvina kumira zvakanaka. Ndadzoka zvekare panapa ndine nyaya imwe iri kutenderera, nyaya iri kunetsa, inova nyaya yavaJob Sikhala. So vaJob Sikhala kubva pavakabuda mujeri, aiwa angori ma headlines after headline, vangori varimo mumapress nemapress, Job Sikhala this, Job Sikhala that. So mhuri yeZimbabwe nyaya iri kunetsa pano ndeyekuti vaJob Sikhala vakabuda vachiti zviri zvamanje manje havana chekuita nezvinhu zviri kuitika mutriple C, ende havasi kukwanisa kunge vachidzidaira nyaya idzodzo kana kudzipindira, ende vari kuti triple C haina kana chayakavabatsira nacho. Zvinova izvo zvinhu zvakarwadza veruzhinji, ende zvinova zvinhu zvakarwadza vanhu vakawanda vachinzwa kuti triple C haina kubatsira vaJob Sikhala. Asi vanhu vakazotanga kubuditsa mavhi11 akasiyana siyana, vamwe vachitaura vakati Chamisa aitosenda mari kumba kwaJob Sikhala. Isusu hatizozivi kuti ichokwadi here kana kuti hachisi chokwadi, asi vanhu ndozvimatauriro avaizviita, ende vanhu tikada kuongorora nyaya idzi mhuri yeZimbabwe, unoona panotungana dzemudanga panonoedza kuti patorwe divi. Asi nyaya yavaJob Sikhala inini zvangu ndakaitarisa, vaJob Sikhala munhu anozikanwa zvekare ari munhu kunzi ari brave zvakanyanya, ane ushingi. Munhu maingoona kana mavhidhios ake achibudisa akati munhu angabavhoterwa chero nedhongi chero noti oho pachigare animozona zvinhu zvakawanda zvavaitaura vaJob Sikhala. But munoona ushingi hwavaJob Sikhala manje ushingi hwekuti tichitarisa the current regime haitolerate vanhu vanozvita vane ushingi hwakadaro, because the current regime yacho yakasimba manje apapa pari apapa yakasimba ipapo, so hainyanyisa kuzvitolerata zvezve. So tiri kutarisa munhu akaita saChamisa anenge achinzi ari too soft, anoita sei, anenge achiitawo maitiro ake anozviita. Vanhu vakawanda vaipopota Chamisa takamuvhotera 2 times achiwina, but ari kutadza kuzopinda kuti atonge nekuti ari kungoudzwa kuti watodyiwa, ende haana kana imwe any option yaari kuzoita kana anything chaari kuita nezvazvo. Ndo mashoko aibuda kune vanhu vakawanda. Asi mhuri yeZimbabwe tikada kutarisa nyaya iyi vaJob Sikhala manjeka neushingi hwavo, vanhu vari kufungidzira kuti kana kuti akanzi Job Sikhala apinda ushingi hwake hwaanahwo hunogona kubatsira. But ushingi hwacho tikada kutarisa muZimbabwe munomu, I don't think kuti pane chinonyatsobatsira ipapo ushingi hwo, nokuti muZimbabwe vanhu vanongokurova. Job Sikhala anongobuda kuti andituda kakawanda, akasike kutanga asungwa. Pane kudhara pakamboti mangwana tita shut down mwana muchiurangarira makore adarika, I think kuri ma 2017 2018 ikoko. Asi iye akazenga akutoonekwa ari kusango taura izvo zvari musango akawanda. Why? Because anotozviziva kuti vanhu ivavo vacho vanotokubolonja, havamiri, havaite zvekutamba newe. And so tikada kutarisa Chamisa munhu kuti mareasons anoita kuti asati vanhu ngati machi anoita kuti asadaro, mareasons ekuita kuti anozviziva iye kuti akada kudaro vanhu vanokuwadzwa. In 2018 zvakaitika, vanhu vakamacha vakamhanya mutauni vakazorohwa nefuti, vanhu vakafa, pakafiwa muna August 2018 kana mhuri yeZimbabwe muchiri kurangarira nyaya iyi. But tikada kutarisa nzira iri kutorwa naJob Sikhala, vakomana ameno vanhu vakambotaura kanzi akaitwa inonzi Mandela style, yekuti unonzi panapa pinda mukati, wapinda mukati unonge wakuudzwa zvekuita. So ameno kuti akasungota aoreswe moyo nebato rake kana kuti asiyane nekushanda pamwe chete nevamwe vake here kana kuti Job Sikhala ari pama1 nevana veZimbabwe. Unoona kuti maZimbabweans vanonenge kukanganwa, because vanhu vanotsamwa manje kuti wakutojoinawo vanhu ivava vari kutinetsa nguva yese, wakutotaura kuti zvakati 2 minutes, because vanhu vanokucelebrate kuti wabuda at last, aiwa sure tata kusuwa zvanyanya uri mukati. But uchingotanga kurasa muromo ka1 chete zvavharana.